And this is Waku LB, Dino and Tino, and this is Svinurai. Friends, Eve, Terera, Maziso, Svinurai, Rika Dick, and this is Dimba, Dino and Tino, Saka Svinurai. And this is Matema, Sajati, Dream of Sadaf, Dati, Svinurai. Kudaka, Shake, Sol, Kasa, Asibenzi, Dati, Svinurai. Ruara chete ndizvandi ndini Tino handisi Black saka Svinurai vanodya zvakafanana fofo napaida kasekuona museyana ndati Svinurai kwanokundwa ndianiko chapepa nanetsa imi Svinurai handina kupedza kana uchida zvakawanda please subscribe ubaya chibhere kuti usajambwa nezvakawanda. Subscribe by all the way. Ah, that's it. Yahoo.